Chinjai kamusic. Mfana Mfana ada kuda ari kuenda pamberi penyu ari kuda kufunda ika. Aiwa tiimbe ka storidza ka. Aiwa karidzai ka. Aiwa. Ndovi mfana wake. Big up Moyo. Big up Moyo. Long, long, long life to Bevan Mkwesha there in London. Yeah. Nani futi? Yao Gostalo. Yevne wakomana hezvoku ndizvo. Chete. Ah, ungatadza kuita 1 minute uchitaura. Unonzi aniyo? Moyo, unogara munani? Ah, ndotamba box. Ah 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 ah. Oh. Iri kunakidza. Iri kunakidza. Asi asi kunakidza sire. Kasi makati imimi chi tikangoti imimi kamukarowa music kana mwana rowa kamuka. Mafana kubhiga ka vanhu vemumaraini kwenyu vari foreign. Mira ikoko, mira ikoko. Big up Dzikamai, big up Mashura. Big up tingotone vamwe vese vakangodaro tingodaro. Vamhorese kana neshona musingavaite big up. Right, asikana mese panhamba 8 Sanyanga pandogara toto pane nhamo pana Josi apa tikuchemawo takangodaro. Pana Josi pa. Pana Josi pana Sebina. Nechepakati paSanyanga. Pana pana pana. Ndani akashaya? Akashaya mwana wemwana waShiri. Okay. Saka hanzvadzi yake yakusenzera kuSouth Africa. Saka mutori panhamo izvo zvezvi. Tori panhamo. Okay. Ah, nematambudziko. Awataona. Saka ndo bhiga yeka vamwe vanhu vakashamwa moresai vamwe vanhu mune vanhu vobva kunational vari Big kufona. up to Fred Mkwesha as a soccer star of 1212 for keeping Netsai Mkwesha. 12 number 11. Fred Mkwesha haana kufa here? Ariko. Ariko. Ndisiri pano. Hamuna hoti, hapana nehoti, vanhu vane hoti vari mukati umu. Iri bo.